guns. Takapatese mumadaga matakatangira tichikwidza makata baby pandai wanda mumashanga ndichikutaimira kuti ndisaonekwe nadedi usandisiye nekuti kwatakabva kure usacheuke kumashure chimbouya ndikupapure ndega ndinonzwa kutya uya pedyo neni tikurukure tondera kumashure utitislai ndimirire ndikure zvakatanga semafani tiri kumuchapa takasangana mubani uchifudza mombe mbiri nembudzi wani ndikakutaudza ndichiti ndine plani ukati mhinduro ichauya after 2 months ndikakumirira kumambura ndaiuya usingandipe chance ndikambokuchemera patakabva tinakuziva tiri vaviri pandaingove slai pasina mbiri hauna kundidira kauro kana mavhiri ndorudo rwechokwadi ndizvozvo zviri usandisiye nekuti kwatakabva kure usacheuke kumashure chimbouya ndikupapure ndega ndinonzwa kutya uya pedyo neni tikurukure tondera kumashure utitislai ndimirire ndikure wakura wapinda mutaundi hauna kumakisa bodo kutora unhu wekuplus 44 pane chimwe chinhu wani handidi tichaye mapoto ndotazvitaurwe loud pamicrophone kuti vakutorana vanhu vakaungana gozha vabereki vedu vonzwana nawo chava mai vevana zviri pamutemo wemaereda kuchata kwaslai nabarbara usandisiye